Hello guys, mamuka seiko. I hope you're having a wonderful Tuesday. Kumati maneinika kwa mori veduwe. Pane vakataura kuti kwai musatarisa apa. Ndifanira kutarisa apa. Zvinozombondivhara naika. Regai tipinde munyaya yedu makasimba here tete. Handifari tete nokuti ini ndiri kupera ndichifamba, ndiri kuora ndichifamba. Kwete kuti ndakaroiwa tete, kwete handina kuroiwa, ndakazviroya ndega. Mushure mekunge ndaita fall into my get rich quick easy schemes. Tete ndisati ndapinda murombwa ndaitorarama an ordinary life, asi ndaive at peace neupenyu hwangu tete. Iko zvino ndava nemari yakareba, mari yandisina zera nayo tete, asi handina rugare. Ndinotoshuwirawo kudzokera kuupenyu hwakare. At least ndinenge ndiri at peace tete, kwete upenyu hwandiri kurarama uhu. Aiwa ndaneta ini, condition yandinayo haitodi kuti ndigare pane vanhu, ndotogara ndiri isolated nokuti makonye acho anoita mawara pavanhu, anoita senge anoziva kuti paita vanhu, oda kundinyadzisa. Vanhu vakangoona kuti ndizvo zvandiri, vavakuda kutanga kuchedha, kwava kutondigosa tete. Kwakaenda imbwa ndiko kwakaenda tsuro. Ndiri lonely tete, no mwana, no mudzimai, no shamwari. Hama dzakandiramba hadzidi kana kunzwa nezvangu. Hanzi tikakusekerera uchatidya tichifamba uye tichifema tete. Kuzosvika pakuromba ndaivawo mukorokoza kushurugwi tete, vamwe vachiita mari, ini ndaita senge ndiri kutengesa mazeze. Hapana kana musi wandakambobuda ndakanona iro gold racho raita senge rine personal grudge neni, kuita kunzvengana neni chaiko. Chiko chaitika neni? Waiva munyama here kuti ndaifanirwa kudirwa makate here kuti nzira dzangu dzichene, ndiwanewo chekubata patinoenda kunovhima nevamwe vana? Ndipo pandakazonyeverwa neumwewo wandaishanda naye kuti munhu wechirume haangofambi mumasango asina paakabatawo, unototsvakawo ka something kuti zviite. Nekudaro aitaiziva imwe n'anga, pombi yechichawa yaigara kukadoma. Kana ndainge ndakasununguka ndaigona zvangu kumbonovaona vandirongere matare angu, zvinhu zvangu zvivhurike. Ndakati kana aisava busy takafanira kuti ndiendewo ndinozvionera pamunhu sefodya tete, nekuti kumapiripiti kwacho hakuna chaibuda, kwaingova kuchenuruka mahara nekusoro uine dust, pasina chisvinhu chaibatika. Ndakaenda kwasekuru ava vakandiudza kuti ndaizoita mari tete. Vakangondipa mushonga vakanditi ndinogeza musango pedyo panofamba nevanhu, asi ari masikati, asi ndiite make sure kuti hapana nondiona okupfuura ndichizviita cleansing ritual iyi tete. Saka ndakangoitawo wedhadha, kuzvifurukuta chop sedhadha, in and out. Ndakaita saizvozvo tete. Ndichipedza ndakaita senge ndafambwa nesomething pagumbo apa, kunge chandinanaira. Ndakatochitsvaka asi chakandinainarira kandigeti. Ndakapafunga kuti kuda zvimwe ndaive ndagumiwa neuswa sezvo maive musango. Ndakazodzokera zvangu kubasa kwangu. Ndaiti ndikanzwa kuti gumbo rangu rovava, ndaiziva kuti ndava kuzoita mari manje. Zvakaitika kwemazuva akawanda kusvika ndatanga kutoitawo mari yakareba. Dzamara ndisingachapindi pasi pemavhu, ndainge ndatova neboys rangu randinobhadhara rinopinda pasi pevhu. Zvese zvangu zvaive zvakuendeka, zvokuti ndakatotanga kunzi boss B mumasecles angu. Mukubata kwangu mari tete kwakandisanganisa nedambudziko nyuwane, dambudziko idzva. Kugumbo kwangu pakangoita kaspoti kaivava tete, ndiye kuvava, pasina nguva ngani patoita kachironda kari kubuda mvura tete. Kutora chokwadi handina zvandakambofunga zvakanyanya, ndaingotiwo kachironda kachapora nenguva yako. Pasina nguva ngani pakutobuda tunhu tunenge tuchena. Ndakangotengawo kamushonga kekuisa, asi tunhu utu pakuzocherechedza ndakaona kuti tumakonye twakachena. Kutoenda kuna nachiremba ndichifunga kuti ndine infection, hapana chakashanda tete. Asi tete ndakazoona kuti kuwanda kunoita tukonye utu pagumbo rangu ndiko kuwanda kunoita mari yangu. Ndakambodzokera kuna sekuru vakanditi ndaitofanira kuvatenda nekuti vainge vasina kundipa mushonga weropa kwete, waizoda ropa revanhu. Asi ndainge ndaromba nebody part yangu nokuti makonye aya they feed on nyama yangu. Saka kuzoonawo ndipedza gumbo, aiwa ndinenge ndamboita enjoy life. Pane vangabvunza kuti handityi kufa here? Kwete, handityi, nekuti tose tichangofa, asi tisati tafa we are going to live first. Saka I intend to do that, kurarama first
ndisati ndafa. Chiri kutondirwadza isolation yandiri kuitwa kubva kumadzisawira angu. Vanofunga kuti makonye acho ari contagious. Kwete, haasi contagious. Vanhu vari kuzvisudurutsa pandiri. Vamwe vakasangana neni vakangoona state yegumbo rangu vanobva vaita kurova speed vakaenda. Family handina mudzimai akaenda. Vanhu havadi nezvangu tete, saka ndichazvidyira zvangu mari yangu ndakamirira kufa. Ndo nyaya iripo iyi. Mukoma vari kuti vachazvidyira mari yavo vakamirira kufa. Okay, I need to clarify one thing here. When people, kana vanhu vachitumira ma-email aya, vanocreate ma-ghost account votumira. Ndine vamwe vanhu vanouya kwandiri vanotumira ma-message vachiti vedoi ndatambura. Pane murume uya akatumira message uya muudzeyo kuti andipe $50 kana kuti andipe $100. It's not possible. Because ma-ghost account, vanhu vachinotumira nema-ghost account and they don't get back to me, number one. Number two, mari yeurombo haidliwa. Mungati kwa ini ndapinda matata saka ndipe. Please stop it. Don't do it, okay? Let's just listen to the stories. Todzidza zvidzidzo. Kana mune ma-financial problems, let's try other ways because it's not gonna work. Anditi, alright, regai tipinde munyaya inotevera. Pane nyaya pano, ndiri murume wechidiki ndoda kureurura zvandakaita makore handichatauri ndinotya kuzikana. Ndakatangawo kuya kuJoni ndokusiya mukadzi wangu kuzimu. Zvinhu zvave nani ndokuzotora madhamu yangu tikagara edu bho. Taisava vanhu vanoshaya kuva neupenyu hunoshama. Madhamu akazondikumbira kuti titumire Tsano mari yebhazi sezvo vaingotambura vari kuZimbabwe. Tsano vakauya tikagara navo, asi munhu kana aine mhanza yake muropa anenge angori nelaki rakewo. Tsano vakawana basa bho zvokuti vaive nechikoro chavo, vakadzokera kumusha ndokugadzirisa mapepa. Ini wekuvaunza Joni ndakatonge ndava nechidhura chepassport. Vakazodzoka ndokutsvaka apartment yekugara bho zvaifaya. Tsano vakazoti vave kutamba neshamwari dzekubasa kwavo dzine mari. Mukadzi wangu akange ave kungoti ndave kundoona brother yangu kasingaperi. Ndakazobata foni yake mumwe musi kwanike ave kutojola neshamwari yaTsano. Ndakaudza Tsano ndokundipindura kuti nyaya dzerudo dzinonesa. Chero ndikamuti regedza munhu mukuru vanongoramba vachidanana. To cut the long story short, vakatozogara vese. Vadzimai vangu vakange vave kufamba zvino nemota, ini ndichifamba netsoka. Ndakarwadziwa kusvika pekupedzisira. Ndakazofunga zano ndikati Tsano vaida kutenga mota. Pakaenda mukadzi wangu zvichira kuti vachinayo mari yemota. Ndakazorongawo dhiri nemugana aiita zvekutengesa mota dzakabiwa. Ndakamuudza kuti Tsano vainwirepi doro. Zvakazosangana zvega kubhawa mukutaura Tsano. Vakaudzwa kuti ndine car dealership nemufesi uya. Vakati ndazvibatira shamwari bho. Izvo idhende randakavarongera. Vakazotengeserana mota iyo. Vakatonyorera mafidavhiti vakati it's genuine. Izvo kwani yakabiwa ikachinjwa mapepa. Vachingoitenga vakangofamba nayo mwedzi umwe chete. Ndichibva ndaudza mupurisa. Tsano vakashungurudzwa, mota ikaenda. Kusvika namanje vachiri kuenda kukoti. Mugana kandigeti ndozvandakaitirawo Tsano vangu. Tsano havazivi kuti ndini ndakavarongera dende. Okay, what I can say here is 1 wrong plus 1 wrong is equals to 2 wrongs. It's not going to change kuti ni mukadzi wangu akatogwa saka iwo wakatengesera Tsano mota yakabiwa saka wakavakaurisa so you are right. No, that's not it. Zvinhu zvakashata fani zvakaitika apa. Regai tiverenge nyaya inotevera. Ndiri mukadzi ane makore 26. Zvakaitika ndezvekuti ndakaroorwa nemurume wangu aiwanawo mari zviri average. Izvi zvaisafadza amai vangu nekuti vaiti ndodawo kudya mari dzevakwasha. Murume wangu akaroora akapedza, asi akatangirwa nabamunini kupedzisa kuroora. Mari yemafunctions taibisa, zvekushingirira ndaidiwa nekuchengetwa zvandaisa complaina. One day amai vakandidana kumba vachiti havasi kunzwa mushe. Pandakasvika ndakawana vachitova fiti. Apa vana bankuru mukoma wemurume nemunin'ina wangu. Vakandidedza padivi vakandiudza kuti ndisiye murume wangu ndidanane nabankuru ava. Ndakaedza kuramba, asi amai ndichandagunyira kusvika ndabvuma. Nabankuru takadanana kusvika ndava nenhumbu yavo ndiri kumba kwemurume wangu. Vaive vachindifurira kuti ndisarara nemurume wangu nekuti vaive negodo. Ini nekudawo mari yavaindipa ndakabvuma. Pandakavaudza zvenhumbu vakabva vatoti vari kuuya kuzonditora zvenharo. Takaunganidzwa semhuri kwamai vangu. Nyaya ikataurwa murume wangu aripo kuti ndaive nenhumbu isiri yake.
akangosimuka akatora vana vake ndokuenda asina kuoneka. Baba vakabva vati dare rakadai hariitwi pamba pavo, tiende kumusha kwamai, uye mai vacho vasadzoka pamba apa zvachose, nekuti mukwasha aive nemari. Hanzvadzi yangu yakabvuma kuti tinoitira dare kumba kwayo. Ndikaroorerwa ikoko, akamira sababa. Mai vakabva vangorambwa nababa. Ipapo izvezvi am 7 months pregnant. Mai vangu vave nenhumbu yemukwasha. Ndoshaya kuti ndozviudzani. Iye murume wacho kuedza kutaura naye anoti handiudzire zvekuitwa nemahure. Ndiri kushaya kuti ndozviudza ani, nekuti hanzvadzi iye yekudya pfuma iri kutondira furawo. Baba havatangike, vanasekuru vari kuti pedzai zvamakatanga. Nhai zvinoitawo here kuroorwa pamwe namai. Ndarwadziwa veduwe, apa negore harisati rapera pamusha mutsva. Please help me guys. Ndiitewo sei? Ini murume handichadi, asakaroora plus ari kuti ndogara nemi mese. Zviriko here izvi? Vakadana mwana vakanzwa pana bangura. Ndinangoziva kuti bangura vandeve kupi. Ndokubva anzi adana nebanguru kuda murume amene kuti banguru vesister here, kwakaroorwa sister, I don't know. Zvikanzi danana, iwe ukatonzi danana nebvuti, ukabatwa bvuti dananai, ubva toti alright. Nekusiya musha wake. Zvino mai vakuchivata nemurume uya. Mahlokosa akadai. Regai hedu tipinde munyaya inotevera. I'm so disappointed nekaunhu kandaitirwa namadam. Takaroorana 3 years back tine mwana, lovely girl. Nhasi vaenda kuscale nemwana ndokuvatevera. After some minutes pachipatara ndokumudeedza ndibva ndamuti ndatevera in a lovely way. Saka madzimai escale nevane nhumbu vanga vakazara mushedi ndomavanga makagara mudzimai wangu. What surprises me, mukadzi apedzisira ondiudza kuti dzokera kumba, hauoni kuti pakazara madzimai pano here? Why makungopfekera muda kundiunyadzisa nevanhu? Ndaiti hasha, ndikamuti haudi kudiwa, iye akatoti kudiwa kwei? Vamwe varume vari kumabasa, iwe uchiita basa rekunditevera kumashure. Zvandifungidza mukadzi wangu akashaya, akaenda nerudo rwake. Taiswera takabatana tichifamba hand in hand, vanhu vachiyemura, but uyu ari kuita kunge ndiri mutoro. Ndakamutora adzingwa nemurume wake waigara naye. Aigaisa makreshi ehuku kumapurazi kwaDangwezi. Ane mesi. Ndakamunzwira tsitsi, ndakamuunza muchirungu. Nhasi wodai kubaka. Kuteera okufamba nemudi wako zvakaipei. Kuchena, ndanga ndakachena, ndakatotenga hembe dzaibva kuna landlady kuZambia, dzangu nedzake nedzemwana all together. Zvakaoma. I just think kuti ivo vangokasika kutsamwa. She didn't mean it in a bad way. Zvakanaka kuenda nemurume wako kuscale, but I think munhu anonyara, because kuscale kune vakadzi vakawanda, kune vakadzi chete vane nhumbu. But it's okay, you don't know those people. Ingogara kane murume wako mutaure newe, mutaure nyaya kusvika atendiwa, modzoka kumba, zvebasa rei. But anyway, I also understand here kuti vangangoti pane vanhu vakawanda pano, dzokerai kumba. Zvino munhu ari kugrifa mukadzi wangu, anzi mukadzi wangu akafa nerudo rwake, zvezvindadozomufunga. I'm very sorry for this. I think pane pangoita vanhu vari mumabackgrounds akasiyana-siyana, asi hazvisi zvekuti kwai mungatogwisana, no. Anyway, tinotenda. Tiri kuposta second story, so musainda, sit back and relax. Muchitsvaira kudai, so muchiita basa kudai, muchishanda makateerera makaisa ma-earphone enyu, because nyaya dziri kuuya dzakawanda. Aiwa, tinokutendai. Pana sister vakatumira audio nezuro. Ndiri kungoita catch up. I'm just catching up from nyaya dzakatumigwa paweekend. I'm going to read your story as soon as possible. Tinokutendai mve nezuva rakanaka. Mwari akuitire zvakanaka. Ndatenda. Bye bye.